chiti ndichatanga ndiri mukati mekutaura nyaya yakaitika kuurungwe yemwana akarwara akasvika pakufa ari mwana ari muprimary ari mwanasikana arwara mwana uyu vanhu vakawirirana kuti mwana anenge atofa muchiri mekurwara vanhu vamboungana veukama nemukati menzvimbo kusvika vanhu vakutobatana maoko vari ipapo kuti ndozvazoitika but muridzi womwana anove murume ari murodhi mukati mekufamba kuenda mukati menzvimbo iyi achibva mukati meguta reHarare ari kuenda ikoko akaenda achiziva kuti mwana wake ari kurwara ndiye ari kusvika nedzimari dzekuti vaone kuti vangaite sechikonzero mwana amboenda kuchipatara adzoka aenda kuvabatsira adzoka aenda kuchipatara adzoka anga ave pamba zvezvokungoti vanhu vamirira nguva yaMwari achibvaudzwa shoko ari murodhi kuti mwana azotisiya nematambudziko asi ane munhu wakanga aina naye achiti zvechipatara zvandinetsa ndinobatsirika ndiri ikoko Zimbabwe pane zvakaitika ikoko ndini nyaya yemukambuzuma ndiyo yechidziviriro re ndiyo yechidziviriro hanzi kudii kwokukambuzuma 2 weeks murume nemukadzi vari kugara vachipesana vachatauri vese vari kupesana vatete vauya vataura nyaya yashayikwa sisi vemukadzi vauya mukome wemurume auya 2 weeks vanhu vari kupesana havasi kutaurisana nokuda kwekuti pamba apa pane murume nemukadzi umwe chete nemwana wavo umwe chete akuenda kuchikoro nemusikana webasa but musikana webasa kubva zvaakaenda kuzororo rweholiday mai vake vairwara kusvika vafa akapiwa mazuva ekunzi muna February munomu ndio pane date raachadzoka hake saka 2 weeks dzadarika idzi mukadzi achimuka kuseni achipinda muimba mudhining ndokubva awana muine bepa rechidziviriro chinoshandiswa pabonde chakadonha chiri mumba chakavhurika ibepa rekunze mukati hamuna chinhu chakavhurika chakatosha hacho chakatarisa denga asi mukati hamuna chinhu ndobva achiona chivati haana kutaura ndobva anyarara ndobva aenda kumba ndobva apinda mubedroom anogadzirira baba basa ichichi wati zvese zvino kuti vaende kubasa zvakanaka baba vapinda mumba dhoma nacho but mukadzi anoti iye ndakutaura saidhi rake nguva yandakapinda mumba handina kutaura ndakabva ndapinda mumba ndikati zvese bhuku baba vachibuda mumba anoti ndakateera kumashure baba vakati 1 step 2 step yechi 3 dhoma vachibva kuti havana kuchinhonga vakacheuka kumashure vachinoti kunani ndobva vatasa kumberi nguva yavakaida kufamba ndakaridza door ndobva vadarikira ndobva vachisiya iniwo ndobva ndadzokera mumba vachibva vaenda kunogeza vaenda kunogeza vachibva vadzoka avo vakwesha mazino vari kudarika nepo avo vadzoka vakuda kuenda kubasa mainengi shewe vari kuendapo chichi ndotobvunza imi muti madarika kangana apa nokuti inini ndachiona but ndaida kukubvunzai havana kubvunza murume achiona zvikanzi imimi hamuna kuchiona here zvikanzi ndambochiona muchiona zvikanzi musatinyepera nokuti nguva yamabuda mumbomo pandachiona ndakutarisai ndakuteverai pamabvunduka ndaridza dhoo manga muchida kuita sei muchicheuka zvikanzi ndachiona hongu but nenyaya yekuti ndashamisika chichaura nani pano ndaida kuona kuti unoita sei zvikanzi ndikufunga pane kufungirana kapa mudzimai mudzimai akaona bepa rechidziviriro haana kudza murume murume akachiona haana kudza mudzimai so murume ndikuti asha kuti mumba muno muchapinda nani mukadzi ari kuti ndinotobvunza imimi chapinda nani mukadzi azogara manje zvikanzi izvo kana zvidziviriro zviriko izvi zviriko zvinoshandiswa nanhukadzi zvikoshandiswa nanhurume chinoshandiswa nanichi nemunurume murume akati usada kundijairira ndokubata mukadzi taura kuti chichabva kupi pasine mhirizhonga taura kuti chabva kupi zvikanzi aiwa hatichedzei vatete achibva vateshedza atiti vashona vatete vachibva vasvika zvikanzi so vatete vachosvika pozvikanzi izvo wai muchiita senge vana vadiki kana maita nyaya dzenyuko wai muchienda dzimba nomamba hakuna munhu angapinda muno kana gonzo chinhu chauya muno muchauya nemuripo 2 ndimunofanira kutaura chokwadi kana matishedza tikaure pana patigadzirisane toda kunotaura chokwadi kuti dambudziko ripere ndiani
vakaramba kutaura vanhu vakadinetsana kusvika vatete vati ini kana muchinetsana ndakuenda. So murume akasvika pakutaura kuti inini kana mukadzi asati ataura kuti chinhu chabva kupichi ngaende kumba kwavo. Mukadzi akati inini andiende kumba kwedu nechinhu chandinoziva inini kuti chauya newe. Sei mudzimai ari kuti chakauya nemurume chinoshandiswa nevarume. Ndio mataura kuti ari kuti imba yani imba ivo vanoroja but vanoroja 2 rooms asi 2 rooms 3 rooms vanopinda nemudining. Imba iyi ine maroja kuseri nekuseri but side ravakatora ivo iri main house iside rekune dining. Mukapinda mudining mukati imomo munozowana mabedroom maviri. Achibva pai achibva mudining vanobikira mudining. Ndio vanobikira stove kwakati pai imomo. Vane mabedroom maviri. Ndiani akapesera kupinda mumba musi wazowanikwa chidziviriro? Murume achibva kubasa. Nguwai akati kwanza asvika kuma past 9 dzimanheru achibva kubasa. Mudzimai achizomuka ndipo akazoona chidziviriro. Ende murume uyu mukadzi akutaura anoti murume akabvisa jacket ari kudining. Jacket iroro zvakare ririko ikoko. So pakadonera jacket nepakadonera chidziro chakatanga kudonha chidziviriro. Kumberi kwechidziro kune jacket. Saka paakabuda mukadzi anoti kubaba vangangosiya jacket rakadonha kudai so after jacket ari kuona nebari chidziviriro. So vatete pavakabva vakati inini nandibatiwo china dzenyisi gadzisanai 29 minutes to 10 ndo pafika nthawe pali manje. Munititani kona ngani iyo kambuzuma Harare rekezani katibve mfeso muntundu washangani pabodzi kana sutu tiri kubwerera tsopanopa rambani murapata ka chimuti. It's 2 weeks iko zvinozi 2 weeks apa vachataurisana. Murume anotobva adya mukadzi anosvika achibika mumba vatarisana. Tete vakaenda sise mukadzi vakauya mukoma murume vakauya vakangotarisana. Rega tinzwe kuti vadiwa vateerera vanoti kudini 0713938538 nebepa rechidziviriro rakawanikwa kamumba. So izvozvi bepa riri kupi? Ririmo ndo chiri kunetseka. Hapana ruchibata hapana akaribvisa. Even mukadzi akatsvaira anongotenderedza kusiya ipapo. Vatete vakasvika vati kana musinganzwisisi because vangakuti yeye kana musinganzwisisi hapana chaningaita nini wanenge kuzobata zvinhu zvenyu zvakadhakwa. Muri kuti pamba apa pane mwana ari kugara kupi? Mwana aripo ko akazotora chidzidziro. Ndio zviri kunetsepa po. Mwana atoripo ipapo. Akura sei mwana uyu? Grade 2. 0713938538 0713938538 pabodzi na 0789600748 0789600748. Hello National FM. Halo mkoma kanyemba mamukasei. Zviri seko mkoma wangu? Amuka muche mkoma bozho mamukasei. Tinotenda muri sei zvenyu? Amuka muri kutaura na Godfrey Kamota ari pa Stepford. Pari seko pa Stepford. Aiwa pa Stepford pakananga zvapo mkoma bozho. Machinzwa hereji. Ndachinzwa murume antonyadzisa zviri pachena kai. Sei muri kuti murume anonyadzisa? Aiwa zviri pachena kuti chinhu chechirume chozowanikwa kune mudzimai pakuita sei aiwa zviri pachena. Ndingadai chiri chemudzimai uyu kauya aiwa pasingajiwe rinopisa ipapo. Ko kana pane murume akasvika akapinda mumba vakachishandisa chichibva chadonhera ipapo. Kana muri kuramba? Kana haizvozvo ndatozviramba nyangoti murume ari ngonyara chetongotaura chokwadi. Aiwa zvinonyadzisa. Saka anofanira kuita sei kana ari murume akauya anofanira kuita sei? Aiwa ngatongokumbira regerero ataure nemudzimai wake wanzwa nani kuti zvitori pachena kuti ndi okumbira uregerero. ngataure mudzimai wake wanonzwa nani. Aiwa tinotenda ingomu maita basa. Kopfuti dzacho rikiti Mabariye puri zekizu anoputisa murume mustudio vachizotibatsiridza pane zvakawanda zvamunenge kamuchichema kuti pane zvaitika kwakati sabhuku ningi vazodai madzishe madzimambo so vachatibatsira vachapinda kamustudio nhasi kuti vatibatsire panyaya iyi rekudzirai chimwe baba Isabel. Ichokwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura kuti matima nawo senyika ino paka Rushinga
Kurushinga muri yeZimbabwe vakaona ndofunga muri kuona video riri kutenderera remwana akapfeka uniform yemuchikoro achirohwa nevakomana vatatu vanotanga nezvibhakera kusvika vatora atinoti mashamu vachirova mwana. Ndofunga video ndakwanisa kurikanda kuvakuru vangu kana rine kodzero yekunzi rikandwe muchariona ipapo. But pane kusagutsikana kuri kuita vabereki nokuda kwekutaura kwanichaita nyaya iri panapa. Mwana uyo ari form 1 ane makore anokwenda kuita iwo ari form 1 ari form 1 kudaro ane 13 years zokuberekwa. Aine 13 years kudaro pane vakomana vatatu vairova mwana uyu. Wakutanga ane 14 years. 14 years? Wechi2 ane 15 years. Wechi3 ane 16 years. Okay. Iye mwana uyu ane 13 years. Musikana uyu. Okay. Achibva arohwa. Arohwa kudaro vakamurova kusiya mwana akafenda. Ndokubva azotorwa. Mwana atorwa vakwanisa kudza mapurisa vakati kwasi kuenda kuchipatara. Vaenda kuchipatara vachibva vaenda kusocial welfare. Vaenda kusocial welfare. Vanavo vakadanwa vakapinda panzvimbo iyi. Vabereki vemwana vanoti mashoko vakaudzwa ndeyekuti vana ava vanova ndivo vakarohwa mwana uyu vakadanwa 1-1 vachibva vanzi vana ava vadiki asi chatiri kukurudzirai ndechekuti amai mwana wenyu ndiye akadena chidzokai kumba munogara. Uyezve vana ava havakwanisi kusungwa nokuti vadiki. Mwana uyu vakwanisa kuenda pane chimwe chipatara vakanzi pano patiri hatina mishina inokwanisa kuti tarise kuti mwana uyu akakura zvakaita sei. Vabereki vemwana uyu havana chouviri havakwanise kuwana mari. Mwana iko zvinonzi ashanda kuchikoro mwana ari kuti mbabvu dzake dziri kurwara angogara pamba. So tobatsirika sei panyaya yakadai so. Uyezve mazera madiki anopara mhosva dzakafanana nekurova munhu kusvikira aita senge achafa zvine mutongo here kana mutaurirwo azvo kana kuti zvinongonzi ende mwana uyu akudzokera kumba akabva anzi nevana vaye wanga uchiti kwamuri kuenda kwego zvinobatsira chii tadzoka tiri tese. Mwana musikana akura sei 13 years. Akaroverwei nevakomana ava. Kwanzi vainetsera zvezvo kuti musikana unozviti une simba iwewe. Saka vakomana vaiti muruva ripo 3 mumwe achibva nekuku mukaona video rachona airohwa mwana. Airohwa kusvikira aita sei kusvikira dona pasi afenda achibva azomuka vabereki vake kanoripota. Yes. Nyaya ikaenda kusocial welfare. Okay, social welfare zvikanzi hatikwanisika kusunga vakomana vana vadiki. Dzokere munoita sei munogarisana zvakanaka. But mwana uyu akakwara kuchikoro aendi izvo zvari kuchema nembabvu. Vabereki mari kuno kuchipatara havana. Okay, ndiani aunza nyaya vabereki vemwana. Okay, regai katibate vesocial welfare tinzwe kuti nyaya iyi inofamba sei. Ichokwadi yakaitika kurushinga pari zvino regai kati respect chofamba vekusocial welfare Harare vati kudini. Ichokwadi ndataura namukomoka bei vashevedzera nyaya yekuti kana pane mashoko akadaro hazvisirizvo regai timbofonera kurushinga tinzwe kuti social welfare rushinga nyaya yakamira sei chii chiri kumboitika. So tiri kumirira kakuti vatifonere break nekuda kwekuti nyaya yataura nababa Isabel tabva tabata kasocial welfare Harare tete respect chofamba avo vari kuda kubata kurushinga kuti vanzi kuti nyaya yakafamba sei vobva vanzwisisa vodzoka kwatiri votudza the way forward nokuda kwekurohwa kwakaita mwanasikana uyo. Ichokwadi mbodi yaZimbabwe ndiri mondere mukati mekufamba wamukaseko chitira kuti Fred made kufamba mwana gweru Clement Atlingana mwana goko ari pagweru zvakanaka wamukaseko tichaona shumba makuwerera chimuti wakabata regai Samuel Gwaya akabata chimuti mwana Bowera ari kwabula bwayeso kare wamukaseko wanoshedzera kuti Isaac Ndebvu wazupasi ndonga chimuti wakabata nditazora mkwasha mukuru yeye wamukaseko chenge masara madambose wamukaseko iti muzimba kumete kwabula bwayo wamukaseko ndirozo chimuti makabata wasupa Glenvisa baba pa chimuti wakabata kuti kwanza ndichisendi kwenda nacho wamukaseko bosi zvebu yati chimuti wakabata pasisa business center variseko vachihera vachibika vachibanya nemigoti apo hapana ere zvawakati chengetera bosi zvemunyati musi Valentine's Day. Mukoma KB ndo patinenge tiri musi wa 14 ka tournament ya ndo painenge iri musi wa 14 ka Saturday murudo imomo munhu anenge achiona bhora achiona timu yaanoda aine munhu wake waanodanana naye paside amai bhora racho raunoda. Asi chinangwa chakakosha ndechekuti pasi nezvinodhaka pasi nemadrugs pasi nevanobira vamwe Yes. vanoona nguva yemusindo vanoona nguva yezvakaipa imboisai pfungwa dzenyu
makatarisa bhora murudo. Yes, Murudo. tichishandira nyika kuti ibudirire pabosi zvemunyati pasisa business setup musi weSaturday. Apanese kuona kungoti hambu otoziva kuti paka mafindira papi urungwe kacha yebo urungwe kacha izwa Zimbabwe. Pane murume ane mwana, murume nemukadzi semhuri vane mwana wavo anga achirwara. Mwana uyu anga kuita on and off panyaya dzekurwara. Mwana ndokudzikira kusvika pakupera, but mwana uyu anga achienda kuchikoro, mwana sikana ari mwana grade 7. Izvezvi ndopanga grade 7 akabva muri gwaro regrade 6. Baba vemwana uyu vanogara mukati meguta reHarare kunova kwavanosevenza. Amai vemwana uyu vakatombenge vari mukati meguta muno, but ndozvakaita kuti vagozoenda kumusha. Chikonzero musha uriko, ndobva vaenda kunogara kumusha vachiona mwana wavo achienda kuchikoro. Mwana uyu on and off aya akaperedzeka achimboita senga anodonha, achimboita senga anonzorwa nezvinhu, achirwara achidaro. So vakaenda kuchipatara vakaudza kuti izvezvi kuchipatara endai muchivanhu pamwe chete nemaprofeti muchifamba muchiita sei. Saka apo neapo but mwiri wake waperezeka kuchipatara vachinzi chikafu chakadai chinofanira kumbodyiwa chiita sei. Mwana uyu akazoita 3 days achiratidza kuti akangorara, but zviri kubuda paari zviri kunetsa kuti asive zvaari. Baba vake vachibva kukwanisa kuudzwa vari mukati meguta reHarare zvikanzi ndine mumwe wandanzwawo, regai ndikwanise kuuya naye ndichinzwa kuti zvimwe vakawanda kuti hazvienderani nechipatara. Dzimwe dzenguva anoita senge ari kuhumana, dzimwe dzenguva miromo ichita senge uri kuenda padivi. Zvagara zviri chipatara, chiregai ndiwe nemumwe munhu wandanzwa akambopedza dambudziko ita seiri ndiwe naye ikoko. Ndokukwira mabhazi, vakwira mabhazi vari murodhi, vanhu vanga vatoungana chikonzero zvanga zvane mazuva. Mwana akadaro vari murodhi nemunhu vari kuenda naye, ndobva vangozuzwa tine urombo muri murodhi, but kunongo ndo zvazoitika zvakadai izvozvo. Handizivi vanhu vane maonero avo ekuti munhu uyu, asi isusu panyaya dzemutemo tinoti anokwanisa kuziva kuti munhu afa ndichiremba, yebo doctor. Asi vanhu vane maziviro avo avanoita right vari murodhi handei vachibva vanosvika paya, vasvika paya vakutogamuchirwa. Vamwe vanhu vari kusvima mutsodzani wekuchema, munhu vakaenda achibva ati nyararai kuchema. Ndiri kukumbira pavanhu vari pano, ngatiunganei tese timboita chinhu chimwe chete. Ndobva apinda mumba, ndobva abuda. So murume angaita sei? Angaita senge munhu akanganisika, mukadzi atobatwa nevanhu. Zvikanzi no, imi ndimi mungatokonzeresa mwana mweya wake uripo. Vanhu vese vakabva kuti shoko radai so shoko rameresa, mweya wake uripo. Chibva ati no, mwana haana kushaika, muri kukanganisa kuona. Ndobva ati kuona vanga varipo panapa zvavepo panapa, hatichadi kuvanira, tinofanira kubudirana pachena kuti tese tinge tine mwana uyu. Nyaya iri panapa ndeyekuti akabva anongedza mukadzi wemukoma wemurume uyu, asi ariwo kune imwe imba, asi ari mukadzi wemukoma. Mukoma uyu kana murume uyu ari mukati meguta reHarare ndiye wanondobatsirana naye. Mukoma iye ndiye ane mombe dzanobatanidza nemombe dzemurume uyu. Kana vachirima vanotorimisirana kuti mangwana mombe dziri kumunda uku, mangwana mombe dziri kumunda uku. Saka mukoma uyu anosvika pamba apa nenguva dzese, nokuti kubva paukama kusvika pakubatsirana pakushanda vanoshanda vese, right? So kumhanya panyaya dzemwana idzi ndiye zvakare mwenyaya yekumhanya achiti amana zvinhu zvakaoma, ndiyatitaura munina wake kunokwamira zvakadai so iko zvinotamboenda kwakati mune imwe here mari yamuinayo, ndatengesawo muri mbudzi kunoku. Handiti mukadzi wemukoma iyeye ndiye akabva anzi nemunhu akanga abva kuHarare nemuridzi wemwana. Amai mimi tiri kukumbirawo nemwoyo unoda, tiri kuda kuti mwana akarara mumba umu ari kunzi afa aende kuchikoro nevamwe. Zvikanzi aende kuchikoro nevamwe, kana muchindiudza inini kuti munhu akarara ari mumba umu aita kuti vanhu vaungane pano, vamwe vari kutochema nenyaya kuti manyaradza vanhu, but kondishina tuzai nemwana haina kumira mushe. Inini mondiudza kuti muri kuda kuti mwana aende kuchikoro mangwana, muri kuzama kutaura kuti kudii. Vanhu vese vakabva kuti zii kuda kuteerera kuti nyaya iri kuenda kupi. Zvikanzi ndiwo mashoko. Hatidi kufundisirana,
atiri kuchikizirana chinoziva kuti pane mashoko amuri kuti inini ndikataura munogona kuti nditi ndapuma, asi shoko randiri kutaura vanhu vari pane muri kurinzwa ndati amai avo vangatibatsirawo here kuti mwana uyu mangwana aende kuchikoro nevamwe. Apo vanhu vanga vachitoti mwana atisiya. Amai vachi vatanga kuchema mwanasikana wavo anga aripo ipapo akaroorwa but ari kumurume wake asikagari kwavamwe. Ndofa abata mai vake akati mama ngatibvei pano, hakuna chinhu chinodarika ichi chinonzi kupumwa. Mapumwa kunze ndimauraya munhu. But tichibva panapa hatisi kuenda kumba, ngatitsvage transport handi kumapurisa. Vanga kutofonera nhamba dzemumwe mupurisa anogara mukati menzvimbo iyi anoshanda nemapurisa. Amai vachipa kuti takuenda kumapurisa vari mukati mekufamba. Amai ava mwana wavo akambosara achitaura nevamwe pane nhamo paipai. Iwo achibva tungamira akutera mashure haachaoni mai vaya. Achichera kumashure akatosangana nemwana achiti taona mai vako vakadonha. Vanhu vachibva enda ipapo ndokuona mai vakadonha paipai. Mai vakadonha paipai vachitanga kubatsirwa vakarara ipapo mama vachingoti pepo suka ndikatidzokere kurufu. Vakutomanikidza mana aivo kuti ngatidzokere ikoko. Vachinosvika paipai vakutosvika nemunhu ari kupenga. Mai nengi nababa nengi zvandaudzwa inini kuti handisi ndega. Mai nengi nababa nengi amwe amai vakanga varipo ipapo vakamhanya mukoma KP kutiza parufu. Sara varataurwa vachitiza ipapo zvikanzi nevanhu aivazve batai munhuzve zvikanzi nevamwe imhosva munomubatirei nekuti munhu ari kutaura zvinhu izvi hamusi kuziva zvaari kutaura ndezvechokwadi here kana kuti hazvirizvo. Ndokutanga kutaura paipai vatanga kutaura kudaro vachibva seseke munhu apepuka seka unokuziva zvavari vakubvunza zvikanzizwa kana manga muchindi zvana ndichitaura handinyebi zvandotaura ndezvechokwadi. But baba nengi mukavabvunza nenyaya yemwana uyu vanogona kukuudzai zvese. Baba nengi vanga vasipo netakshop vanga vaenda kunohota. Baba nengi vari kutaurwa baba vapi? Ndiyo muvhileji imomo zvakare. Okay. Vanhu vese vanga vaita 3 vakadzi ne1 murume 4. Murume akataurwa chinzi anonyanya kuziva pamusoro pekuti panga pasvika nyaya iyi payasvika apa chii chakaitika murume uyu anga asipo angaenda kunohota. Vanhu vakanzifonerai munhu iyeye ndobva afonerwa zvikanzi nyaya muri kutaura ndezvikanzi tiri parufu mai nengi panapa vanzi zvakati saka vati imimi vanzi izvo itai kuti mwana uyu aende kuchikoro mangwana. Pavakafonerwa ndobva vakata foni. Vachikata foni hapana kuti 10 minutes mukoma KP vanhu vanga vari mumba vatika kunasika vari kupururudza chii wonike mwana uyu ambuka agara. Uyu mubatsiri achibva ati aiwa mwana anga asina kufa but mwana pane kuvigiridzwa kwakaitwa mweya uri paari anga ari maziso enyu kufa chaiko anga asina kufa but pane zvanga zvichiitwa nevanhu ava. Sabhuku itai kuti vanhu ava mugari navo pasi mutaure navo. Murume uya anga achidzaodha uyoyo ariko ikoko ndiye straight kumapurisa kunoripota ndapumwa. Iwewe uri kupi zvikanzi ndaudzwa pafoni zvikanzi atiti kenyedzi dzepafoni dzokera unosvika pane vamwe vanhu kana usvika pane vamwe vanhu tozitanga kuti sei totanga kutaura nyaya kuti kana achingosvika muruvazhe kuti apinde pamusha panga pane rufu ndiye atanga kurwara njere. Musi wakati takaita zvakati musi wakati takati mai nengi nababa nengi murume akutanga kudirwa mvura nevanhu akubatwawo nevana vake kunariso kanzi amweaendese kumba vagarisei pano kusvika apepuka paipai. Right ndobva angoti ndiri kukumbira kuziva kuti kuungana kwakaita vanhu panapa ndapedzise chinzi mwana afa ndikaona kuti ahana zvikanzi aiwa mupenyu zvikanzi ndokumbira kukupai mombe asi kana ndakupai mombe ndiri kukumbira musataure nene zvakawanda ndikokupai mombe chete. Ko mombe yaruda kubhadhara ndei? Sabhuku achibva ati no handikwanisi kutaura nyaya iyi imimi varidzi vemwana ndiri kukumbira kuti mwana uyu muende naye kuchipatara kana kuenda kune dzimwe nzvimbo dzamunoziva dzinobatsirwa mwana. After 1 week motudza nezvemwana wenyu modzoka kwandiri saSabhuku nokuti zvaitika panapa ndazviona. Kana mune mashoko nezvamunoda kuita tochitanga kutaura. So nyaya iyi yakaitika musi weFriday. Last week Friday. Saka nhasi pachingani? Nhasi musi wechitatu. Saka vanzi kana mapedza 1 week manzwisa nezvemwana wenyu modzoka pano but nyaya yaitika panapa taiona. Nyaya yekunzi torai mombe musatora imbomirai. Kana haine mombe yako
ndiye achauya nekwanjiri sabhuku kana kuti kwa mambo achisvitsa mombe iyi achikuudzai kuti mombe ndei. Mataura kuti mwanasikana uyu anga ava nenguva asingaendi kuchikoro achirwara. No, zvaita airwara akangoti rwarei akaenda kuchikoro anogona kuti akanoti 1 week asingaende akamborwara oenda but apa anga kutokwanisa week asina kuenda kuchikoro asisaende kuchikoro kusvikira azoita kunge afa asenge afa zvitoti vanhu kutoti iko zvinozvi ano shedzai baba vauye kuti sei baba ndipatega ndimboye nemunhu wandese wandinaye ndiwo wakasvika pachiitika izvozvo saka iko zvinozvi mambo sabhuku vakati vari kuendesa nyaya kwamambo then mombe uyu atitani nezvemombe uyu but paita ndisinga vari kusvikirwa vairekodwa vese vakasvikirwa chita zvinhu zvavo vairekodwa kusanganisira maiguru nemurume angaenda kunohoda kuvamwe vakataurwa kusanganisira amai vekutiza apa vakangotiza chete havana zvavakataura havana zvavakaita ena vana kurekodwa but vakarekodwa mukadzi 1 maiguru pamwe chete nemurume ane takshop munzvimbo iyi wokumboenda kumapurisa akanzidzoka kana kwazoita nyaya so hatizivi kuti paakazoitawo zvake izvi achadzokera kumapurisa achiti chii nekuti ndiye akuti ndoda kukupai mombe ari kuda kubhadhara mombe yeyi. Cosmas Kamoto, Cosmas Fakamoto. Ndozoti wakachibata chimuti madzibaba Simba Chiremba the Commander. Chino makwanani mulitani kokumwekwa 17 minutes. Tinongobatwa 1. Ingatese tirungobatwa. Iwe 0713938538 kana 0789600748. Zvakaoma chokwadi. Rekezani kati yese Chief Kumalo, President of the National Council of Chiefs in Zimbabwe. Patapa namba, pane vatereri vafona. Mambonzwa imwe yenyaya yavanga vachipiwa. Ndiye kupe zviya idombo shava. Yekuti munhu akabva kubhowera. Abva kubhowera ane musha wake kudombo shava. Ari kudombo shava achibva afirwa. Ari kunzi auvige munhu munomwe endai movigana kubhowera kwamakabva. Wabesapero? Vakomana. Haukwanise kuviga munhu kudombo shava. Kwa kugara. Enda kumuyi. Dzokera nechitunha yoko. Ndofunga tikakwanisa kubata even Inspector Chakanza anditi vatibatsire kuti mazera amataura evana vakarowa musikana anosanganisira afi 14, 15, 16 vachirova 13 years. Yes, kusvikira afenda handitika vakaenda here kunoripota kupolisi. Yes, kupolisi zvikanzi kudini vaende social welfare plus kuclinic. Okay, vachibvaenda tatoda kubvunza ndechekuti mwana akatora ntete akataza ana makore 14, 15, 16 ntete uniti tani mutemo unoti chii. Yes, even kana a legal advisor nokuti kana mukoma KB angonzi mudiki gadzokere zvake chinomukonesa chikupara imwe mangwana nokuti ari kutaura kamashoko kuti makati muri kuenda kwehe madzoka utobhula futa chinouza musikana kuti makati kudii paipa saka tinopedzerana ende musikana kutosvika kuti saka havana zvavanoitwa saka ndoita sei handichendi chikoro. Tinotenda regai kapari zvino tinzwe Bill 13 is it 14 15 16 right akarowa musikana ndiane 13 vakomana vane 14 15 and 16. Okay, tete Pretty Mutandwa mamuka seiko mamuka sei mukoma KB mamuka sei vatere mainzwa nyaya yekurushinga. Mundainzwa. Mungabatsire seiko kumhuri yeZimbabwe kuvatereri vakaterera kusanganisira vabereki vevana. Chekutanga ndinoti kana mwana achinge apara mhosva ari pasi pemakore anomira pamberi pematare edzimhosva vabereki ngatikooparetei tibatsiridze tichirakidzawo kuti zvaitwa nemwana hatisisi kuwirirana nazvo tisasapota vana pakuita zvinhu zvakashata. ndiri kureva pakuti vane vana vakarova mwana uyu vaifanira kungobatsiridza pakurapisa kuti mwana awanike achiita sei achipora nekukasika. Zvisinei hazvo ungavatsvage dzimwe minzi vakwanise kurapisa mwana nekuti vakachengeta mwana anogona kunge akatokuvara vane mukana wekuzoclaima mamedical expenses after mwana achinge arapwa vaona kuti vashandisa mari yakadini woclaima kuvabereki. Pamutemo ichokwadi mwana ari below 18 years haagone kumira pamatare edzimhosva. Mwana ari below 18 years haakwanise kumira pamberi pematare edzimhosva. Ichokwadi.
Saka izvozvi vabereki ava vari kuti havana kana sendi yokuti vakwanise kuenda kuchipatara kunorapisa mwana wavo, panoitwa sei tete Pretty Mutandwa? Ipapo manje panotsinetsei mukomabhebhi nekuti pane pamwe paunotopinda kana muchikwereti kuti urapise mwana. Tingatarise mwana akakuwara tichiti nekuti andina kana sendi. Ndo panopindira hama tirapise nekuti ava kana vari kuchidhima vaifanira kunge vakaisa musoro pamwe chete kurapisa mwana. But kana vari kutarisa offside ivo ndo vane mwana, ndo paye panonzi nechishona afirwa ndiye anotanga kuchema. Ngavarapise mwana, kana vapedza kurapisa mwana vochizoenda kunana civil court voclaim anonzi medical expenses. Right. Mashoko amungada kusira muri yeZimbabwe anoti kudini kubudikidza nenyaya iyi yatakumbira kuti mutibatsire kurushinga kune vese vakateerera? Bhaibheri chairo rinoti rovedzerai vana venyu nzira dzamunoda kuti vakure nadzo. Hapana mubereki anofanira kunge achisapota mwana anofamba achibhula vamwe vana. Ngatidzidzisei vana vedu kuti usarova munhu. Dzimweni dzenguva unotopara mhosva vari kurwa vana kodai akabva afa vangadai vachiinasi. Asi dai mwana uyu pakaita dambudziko rokuti akasangana nerufu, vakomana vakamurova vaisasungwa here? Vana vari pasi below 18 years havakwanise kumira pamberi pematare edzimhosva, vanotoendeswa through social welfare vanodhila nezvevana. Kune avo vachada kukubatai kuti vabatsirikane munobatika sei? 0772 764 424 ndichadzokeredza zvakare 0772 764 424. Tinotenda maita basa nengo yamatipa kuti tikurukure tese paNational FM muchitibatsiridza kakubudikidza kanenyaya yekurushinga. Baba Isabel, vana vari pasi pe 18 years avakwanise kumira pamberi pedare redzimhosva, vanoenda through social warfare. Ndio mtemo. All right. Regezani katimve kuti dewe mimi Tamkapo. Tiri kutaura nani ari kupi? Maichimbo wakumfako sababu. My Godobori. Mukanipeka ndosha ya confidence. Aye waka muchari say confidence naye My Godobori. Ndikuda kupfeka hangu yekukambuzuma baba nga yakauri chokwadi vakupira regerera pana chinhu kunazaramba zvidai. Urumapinda bisi. Muri kufunga kuti murume ane chekuita here nechidziviriro icho? Ndiane chekuita noti tikazozoda kupinda mungwambiti yedenga takufamba pamwe yaka. Asipere muche tinozonzwa zvakawanda. Kuti kudaro? Kana zvanyanyanetsa haitiendedu kumaprofita nekuti kavari kuramba kavese. Saka takadonha kubva kudenga kana kuti takauya nemwana. Ko kana chakauya negonzo? Kuna zvakadaro. Saka gonzo rakadonha kubva mubhachi ravo. Koswe timing. Kuna zvakadaro baba ngavataure chokwadi. Tinotenda maichimbo vari seko mudhara? Mudhara vari bho. Ndobvira bhozho. Haro. Uri bho here? Muri bho here? Iri bho. Asanyebere kunyikira ndiye akaine chinhu chake chakiri mubhachi. Mati kudini? Ndiye akauya nechinhu ichocho chakadonha bhachi bachadonha. Saka panofanira kuita sei nokuti imba iyoka haina kumira zvakanaka inogona kuparara? Hati tete vakauya vakatadza kugadzirisa vakati hanzi mimi hatisi vana vadiki chichi hati muzvo. Vakangochisiyawo chinhu chacho. Vakangochisiya chiri ipapo. Saka muri kukati mimi zveshuwa chinhu chikangochi chakadonha kubva kudenga kana kuti mune makonzo. Mubamacho hamuna kana makonzo futi Bye Dr. Nepias Simbo. Matipopasa antu. Akura Nyambezi to niye Peter Zuma wakusarora. Addington Mpwanya, Alec Gweja, Mainosta, King Mambos, Dr. Kandishaya. Bye. Manjenjenje Maximo wamuka seiko akachibata chimuti kuti 17 minutes to 12 pana Baba Isabel. Kwai kudi iri kubva kuna Boss Black Sam. Utungamiri utekwa tokwanisa kuiverenga here
because inotoda kutobatsirwa futi. Alright. Pane posa yawatumira panapa. Alright, negati vutaka napinda kamuchi 0713938538 pabodzi na 0789600748 0789600748 paita munango pantedwe. Chimbuti hello. Wagwatika. Okay, regati nziko kuti ndiani ari parunare. National FM hello. Osho zizi. Yes mamuka semko mongo. Amushi arisewo keda pa etukisa. Ariti hapo. Ndiani watu kutaura naye? Ellington Chingoba pa Major Brown Parkland. Apari seko pa Major Brown tibatsire tinzwe Ellington. Muda akaene nyaya ibhozho ndiani. Akauya nenyaya kumukadzi. Ayo asaka zviri pachena kase TV mbawa kuti murume ndiani chekuita chidziriro chakaonekwa. Sei muri kudaro. Bozi ani muona kuti hanzi mukadzi akachera kumashure iye abva akanuka. Bozi patime yakafana kukanuka angatsava nokukanuka ndokasana ngati mukadzi wake kuti kochichirapa. Ose akazotora time asatataura kuti chinhu chirapa chiye anga achiona. Ko mukadzi akaona wawana akanyarara. Vazati muwedza kutaura kuti bhachi rake pakarianika ndopa site bhachi pakadonha chidziro. Zvikura kuti madhira yakatambira kure but zvinhu zvake akanonoka akakangana kukanda murodhi maakayanamo handiti. Saka hananga atoziva kuti zvinhu zviri mubhachi. Saka patime yakanika bhachi zvinhu zviro zvabva zvadonha. Zviri pachena zvisi TV mbawa wasada kungotendera ngefeni apa boy. Apa chiripo chikuzorwadzira chekuti tete vakaenda wanga wariwo muyananisa nditi plus wani wacho wangogara plus svikana nhasi unana muona kuti havasi kuwirirana. Saka apa chiripo ndechekuti mukadzi kana pana natete umwe ngawakwanise kuti atete wakambouya wakatadza inji tete nandati imimiwo tete wamwe muchiuya futi tigadzisana panyaya yakafanana newe bosi wakaramba wakadaro. Imba iyo changoramba ichingosvika bosi chinhu chese chinofanira chine muyananisi kuti imba igone kugara igone kudzoka mashure zvanga ingori. Vana tete vouya kuzogadzisa vanhu ava. Vanofanira kunge vachizogadzirisa vanhu ava kuti vakwanise kugarisana zvakanaka. Murumewo kana anga akatadzawo panhau iyoyo anongokumbira ruregero kuti hamukadzi zvinowanikawo anongokumbira ruregero zvinoita zvingasi zvinowanika but zviri pachena kuti murume ndiani madhiresa. Aiwa tinotenda waita basa Ellington Chingoma. Kana kuti Kwikizani katimve kuti ndiani ari pantedwe. Hello. Yeswe nyama. Yebo. Kulise kwarari kuna bosho. Zviri seko. Aiwa bosho. Kunjani kobulawa? Kobulawa kushabu bosho. Aditika. Ya, vakumana nyaya inorwadza ko. Totongovimba kuti hapana kana munhu akagona kukanda kapepa ikako kana aripo akaita izvo zvakaita muroi chaiye panyaya ikapari triki guys apa. Because mukadzi wona akakanganisa kuti ukaona chinhu hauchengeti chinhu chakaipa wanyarara. Akabanga kuti the moment pakakangochiona chete akatobvunza kuti baba ko izvi zvafa. Otoonesana ipapo ipapo. So iye akagara ta mistake mudzimai uyo kuona chinhu chakashata kudaro mumba. Onyarara. Kuda kumirira kubvunzwa nemurume kuti zvii zviri kuitika. Murume andozongokujamukira obvezana kusikira nyaya. Asi nyaya zvayo hairi kumuchinda obviously. But mai ava vakati wakabva watotaura hauchengeti zvinhu zvakadaro kanyemba wakaita mistake mubza. Then ona nyaya kuda kushaiwa manje asi havana mhosva mai ava. So what's the way forward? Zvakutogoda kuti murume agone kunzwisisa ka akumbira kuti gere mukadzi wake nekuti hai muridzire nyaya chaiyo ndiye wedu bhururu hayo nyaya dzake. But mukadzi ona yakakanganisa next time hapana kutombosvita zvo akapfunyuka apa ngachenjere madhiri akadai so akaona gara wataura ipapo ipapo kuti baba ona izvoitika apa izvi. Nekuti nyaya yangeri vakakanganisa mai haiwa asi ndoiva kuti aiwa vana tete ngavadzokedzane futi zvinhu hamba dzichigare pasi vataure nezvenyaya iyi. Vakaitika mistake vamai vasachengete zvinhu zvakaipa unorera chinhu chinozokupandukira mangwana. Murume atozviziva nyaya akarurira hati bhachi anonzi akabvisira ipapo pakabvisira bhachi pakadonha mai masini ake aya. Iwo mai usikuona unyarara kutodarira kutoroisa mvura yekugeza kutodidi nezvinhu zvese zviri normal. Regatinzwe kuti vamwe vanoti kudini? Aiwa but aiwa ndokupindura vachagona kutaurira noregera namuchina kungobvuma nyaya yake zvakapa anoda kumbomufikisa mukadzi kuti next time ngwara ukaona zvinhu wataura aiwa tinotenda. Zviri sei? Ndiri bondi mai riko aziko. Ndakubatsira icho chemurume nemukadzi ava vari kunetsana nenyaya yechinhingiri chidziriro. Aiwa murume ndiye ari kuziva zvake zvaakaita. Mati murume ari kuita sei?
ari kuziva ndiani nyaya yese. Sei muri kudaro? Aya se akazorowa mukadzi. All right. Pamwe hasha dzanga dzamukurira. Aya vanyadzi dzinokunda ari kufuka kwakuhanda. Saka vanofanira kuita sei vaviri ava? Vari kufanira kuti agatete kana munhu anovagadzirisa vanhu vanane, murume anofanira kukumbira regerero kumukadzi. Murume akumbira regerero kumudzimai. Ko kana asiri akauya nebepa rechidziviriro. Saka ndavafambeka, kana asiriye kana murume achiramba ndavafambe. Aizvi kwenda kumaprofita? Handaveti vari kuti hapana, kana pana ari kutogonda mukadzi ndatifambei tondoti murume anobvuma. Okay. Haiwa, tinotenda. Ingomutsai vaviri vatatu. Ndoda kumhoresa mavhenda ese epadhodha apa, kunyanya murume wangu Shadrack Machinya, mumhorese katatu. Anonzani? Shadrack Machinya. Shadrack Machinya, Shadrack Machinya, Shadrack Machinya. Nevana vangu nevagarizani vangu vese vakadziko nevakwamachinya murese kwamachinya neanasisi vangu vari paepwepa anokuteerera ezava takabata muti kuti. Aiwa, tinotenda. Right, matinotenda. Futi. Repeat. Imi mai Machinya imi. Kana murume nemudzimai vachiramba ngavafambe. Tinofara zvekufarisisa nekugumbuka nezviri kuitika. Kumagumbuka nei futi? Uri kuona chikedi. Nyaya yekurushinga iyo. Abereki vanyadza kuudzwa zvakanaka wani nemutemo kuti ende munogarisana zvakanaka. Okay. So that say chii chakaita kuti vatadze kuzongozobatanidza kugarisana zvakanaka, kubatsirana, kurapisana vana sevana varwa. Ani ndizvo zviripo. Saka chakachitadzisa kuti kufunga zvinhu zviri pachena udaro chii. Ko kana ava vane vana vakarova mumwe mwana vasiri kuda kubatsira kuti vanorapisa mwana uyu poitwa sei? Ndiko kwacho kausagarisana zvakanaka, hauna kuteerera zvakataurwa kuti ende munogarisana zvakanaka kumba. Okay. Ndiko kwacho kusateerera kunotaurwa kuya ndo unhubu. Ndo unhubu. Kana vanhu pataurwa ukapea kana timboti imi muri kutaura nyaya yaka ine chekuita neupenyu hwevanhu ngatimboedze kubata mashoko. Okay. Tonzwisisa kuti uyu bhozi hapana peocho pekuti mungazombonzi ende munorove vana kana kuti ende munorove uyu nekuti uyu ndiyazodai kutamba kwevana vana wazipe kugumisira handiti. But ava kana waudzwa shoko nemutemo wasvika kunotongwa nyaya wobva wanzi no endai kumba munogarisana zvakanaka, vana under age ava tidi kuti tikwanise kuvasunga. Saka iyo kana watadza kunzwisisa kugarisana nyaya yakadai so zvarewei manje. Okay. So the way forward voita sei kana vasiri kunzwisisa kuti vagarisane zvakanaka? Nyaya yakuya kuenda kune pamusoro pemutemo kana kuidzokesa ikoko vanoudzwa sezvamataura kuti kwatikuidzosera. Because vararidza kuti havagarisane zvakanaka, ndosaka vana vafunga pfungwa ikuruva mumwe kusvika pakufenda. Zvirikubudikidza nekuvabereki ikoko. Handiti? Ndomaonera angu. Tiri kutaura nani? The radio inspector Shekman Maton. Muri kupi? Ndiri kubasa zvangu muno muHarare. Aiwa, tinotenda the radio inspector. Kubasa nechidziro tsanawo chiko zvinhu zviri pachena kudai so tikungobatwa tese wani. Pamunobatwa the radio inspector munoita sei? Unongojamuka ukasababa uchingodai but hauzosviki pekuzoendeswa mapena. Kana tafamba zvakuzonzi ngatifambe sezviri kutorwa nevamwezo. Wobatwa uzodii manje kumberi kwani? Ipapo manje. Ngobvuma udefeat kanje chiko naye. Vanhu vake havasi kuteerera ndeumwe wacho futi bhozhongora iyo. Hateereri. Kunyanga wese arababa makane wese. Rikiti bo. Okay. First clean washing. The National Council of Chiefs in Zimbabwe, Chief Kumalo. Arimuka mustudio. Yebo. Salibonani baba. Salibonani baba, linjani? Yaphila kunjani wena? Hayi ngiyaphila. Kuriseko kunobiwa. Hayi kwakanaka gore lindoti nemvura. Mvura iri kunaya. Yes, kunaya kwazo. Tinotenda nekuya kwamaita sorry takakutsaga itakakunetsa inokuda kwekuti vana vaida kutaura nemi.
Sikunesa ibasa. Alright, chekutanga chirongwa bhozhongora segment pane nyaya dzakawanda dziri kuuya from different parts of the country vachibvunza kuti masabhuku madzimambo pane zviri kuitika ikoko. Madzimambo masabhuku vanogadzwa sei? Maybe mungatange kutaurira mhuri yeZimbabwe kuti vanogadzwa sei? Ngizaphendula ngesindebele ngizame lapha enzama khona ngesishona. Yebo baba. Sizakhumbula ukuthi kule sekelo sombuso seZimbabwe esika 2013. Okay. Lapha iZimbabwe eyaphuma khona lo chapter 15 onguye othi kulabo sobhuku kulabalisa kulezinduna ukuthi labo bantu ngabantu abavunywa nguZulu kubhodwa ukuthi baqhubeke bekhona. Okay. So kusukusela khonapho ke ukuthi babe semthethweni okuqala futhi ngokuqala khonokho uqala osobhuku abalisa lezinduna babe ngekho emthethweni welizwe oyisekelo sombuso. Okay. Ndichaza amabhashona ukuthi ba 2013 yakabuta ne-constitution yakabuta ne-chapter 15 ndiyo chapter 15 inemtemo wemazimambo wesamasabhuku nama-headman. Okay. Takathi sasitanemtemo we-traditional leaders kusathi kwasuka 2013. So sirikutenda government yeZimbabwe ukuthi yakabuta nemtemo sebenza nama-traditional leaders ari ma-chief ari headman na-village head. Okay. Anozisabuku. Right. Chief Khumalo, tine masabhuku mangani kana muchiziva ma-headman kuti ma-chiefs muZimbabwe? Okay. Kana musina data kuti information vanhu ava vanogadzwa nani kana sabhuku achida kugadzwa even headman kana kuti mambo? Andizive kuti vanhu kuZimbabwe headman mangani. My chiefs I know about 340 or so. Okay. But my village head akawandisa. Yeah, my village head laba sabhuku angwazi number yabo. Kodwa my village head maneng. Ama chief bona singaba amakhulu amathathu kusiya amakhulu amane. Okay. Ubuze ukuthi bagcotshwa ngobani? Yebo. Kahle ngiqalise phansi kulo village head. Village head uyakhethwa kubuzwa abemuli yakhona ukuthi umbani ongaba nguvillage head emulini kavotelwa ngezandla. Okay. Ukhethwa imuli abese siba ngusobhuku ke kuleyo ndawo. So ukhethwa imuli bese uhanjiswa ke lelo bizwa kuminister oyabe phethe as a local government ngaleso sikhathi. Uheadman ukhethwa induna. Okay. La ukhethwa ngendlela efananayo ukuthi akuyiwa ebantwini abanengi kuyiwa emulini ukuthi umbani ongaba nguheadman emulini yani batsho ukuthi ongaba nguheadman umbani abesecotshwa ikhanjiswe ku ministry of local government abesecotshwa induna. Okay. So headman ucotshwa induna, uvillage head ucotshwa iheadman. Uchief ukhethwa i-provincial assembly ngesekelo esitsha leso 2013. Ukhethwa i-provincial izinduna zakuleyo province zonke yizo ezihambisa ibizo ku-chiefs council ukuthi hayi okhethwe kulimuli ukuthi abe nguchief ngubani nangu. Alright. Labana be-provincial assembly basebemthatha ke besisa ku-chiefs council. Chiefs council ise ku-minister we-local government. Minister we-local government abesehambisa ku-president ukuthi kuyesayina ukuthi imuli liyana ekhethe bani ukuthi abe yichief. So kulama konke lokhu kule ku-constitution njalo ku-traditional leaders act. So sebenzisa kakhulu i-constitution le traditional leaders act. Okay.
vasarudzwa masabhuku maheadman nemachief vanoita here induction okuenda kumbonodzidzwa kuti basa ravo nderei. Yes, bayahamba bangakhethwa ukuthi ashe ngiqalise phansi ama-village head angakhethwa khona phana ku-Traditional Leaders Act kulezinto eziningi abazenzayo eziyingqubela phambili kuzizakhamizi zabo. So bangafundiswa ukuthi bangaqhuba njani lo msebenzi wabo phakathi kwabantu. Kuyenzakala ukuthi kule budget ye devolution enikwa ama-councils, ama-rural district councils, ukuthi ama-rural district councils ancedise amanye ama-project afunwa izinduna zawo esigabeni. So yona le ifund yiyo esebenzayo ukuthi kubuye abantu abazazotrain ama-village head endaweni zabo. Ama-headmen lezinduna batrainwa yi-Judicial Service Commission. All right. Judicial Service Commission. Kunje sesitrainile eMashonaland West. Next month siyatraina eMatabeleland North. So labo ke batrainwa yi-Judicial Service Commission incedisana lama-partners awo engabilawo lamadona amanye njengasasile Legal Resource Foundation eyasitrainayo siyafika 2018 sasitrainwa yi-Legal Resource Foundation. So batrainwa sikwenzela ukuthi bayazi kuhle imisebenzi yabo ngoba abantu sebebala phela imithetho le kadesi. Abakufuneka ukuthi nxa ukhokhela abantu omunye umuntu azi umthetho lapha wena omkhokhele ungawazi umthetho wakhona. So batrainwa sibili ukuthi bakwazi ukuthi basebenza njani phakathi kwabantu. Why Chief Khumalo, President of the National Council of Chiefs in Zimbabwe, tabvunza kuti vanotrainwa baba Isabel mune nyaya dzakawanda dziri kuuya kubva kuma communities akasiyana-siyana vanhu vachicomplaina about masabhuku, about maheadmen, even machiefs kusanganisira yakauya nezuro yakaitika kupi iyaya? Yakaitika kuGokwe. Gokwe yakafamba sei? Nyaya yakaitika kuGokwe ndiye kuti tine vabereki vari kuti pane mubereki akabika doro pamba pake akashevedza vagarisani kusomwa doro. Vanhu vabva ipapo kuenda kudoro kudzimba dzavo. After 1 week umwe munhu akauya padoro akanofa kumba kwake. Afa kumba kwake vanhu vakaenda parufu vakambobika doro vaive vakateverawo kuenda parufu rumwe munhu akazombomwa doro pamba pavo. After 1 week afa vakadzingwa parufu vachinzi ibvai pano. Ndobva vadzokera kumba. Vadzokera kumba vachingosvika kumba kwakauya chikonzi kubva kwa mambo chichinzi masungwa muri kudiwa kwa mambo nerufu rwemunhu. Saka mambo akabva vati tiri kuda 180 US yedare remambo, kana musina 180 US yedare totora mombe. Vakabva vatora mombe vachibva vaenda nayo. Vaenda nayo vanoti akataura nyaya havasi hama dzemunhu ndimambo. Ava vakazoenda kudare kukoti kunoripoti ndatorerwa chi mombe. Vaenda kukoti mambo vakapinda mukoti. Koti ikati isu hatidi mambo pano izvo. Tinoda munhu ari kunzi hama dzemunhu akafirwa. Ndokuti hapana postmortem, hapana zvabva kwadoctor zvekuti munhu afa nei. Mambo anga kuti toda kuti tsvage n'anga dzitaure kuti makauraya munhu. Mambo abuditsa kukoti vachidzokera kumba vachibva vasvika vachibva vatora mombe nemagejo nezvese ndobva vanyarara. Yeah. Hayi kuyenzakala anti labo ngabantu njengabantu bonke. Kuyenzakala but kahle ngizama ukuchasisa ukuthi aluba ngiqalise phansi futhi kusabhuku. Okay. Aluba usabhuku esethe wona waphambanisa abantu bakho baphetheyo. Umuntu oqala usabhuku ohamba kuye mbani uheadman. Uheadman ahlale labantu labo la village head phansi ngaleyo nto eyenzakeleyo. Nxa ibehlula iziyefika ku-chief. Right? Uheadman laye nxa lento abantu abayisolayo abantu baya kubani ku-chief. Uheadman lo lapha kenza kuhle lokhu. U-chief ahlalela bo phansi lo headman loana bazama ukuthi bayilungisele yona. Kuvame nje ukuthi kuphelele kuona la khona lapho kuzolezo ndawo.
uchief ke yena nqala yabantu besola lokho abakusolayo yeah sile provincial assembly kulapha okuhanjiswa khona izinto ezisolwa ngochief ukuthi uchief simsola ngalokhu lalokhu i-provincial assembly ibisikhetha i-committee ezahlala phansi lo chief lo lezakhamizi zakuleyo ndawo babona ukuthi into yakhona ihamba njani nxa ukutshengisela ukuthi uchief mhlawumbe kenzanga kuhle i-provincial assembly sizabhala incwadi isisa ku-chiefs council yebo ukuthi hayi uchief lapho uphambanisile sibona ngazane angenziwa angajeziswa mba discipline angithi lim discipline ngalokhu lalokhu i-chiefs council ihlale phansi ke la ibona ukuthi yenzani okay nxa kungu-headman ngokufananayo lakho kule ku-traditional leaders act headman lo village head wabonakala ukuthi bonile uminister uyaziswa we-local government kukhethwe okuyi-commission of inquiry nxa okuzancedisana ku-village level kumbe ku-headman level okay ukuthi kubonakala ukuthi kwenzakaleni kuyini okwenzakale okungalungiseka khonapho nxa bengakwanisi njalo ukulungisa bathi hayi sikwanisa ukukulungisa kodwa ngaleso sikhathi kusadingisiswa uheadman village head uheadman loba induna bangamiswa umsebenzi lokho esithi suspension bamiswa umsebenzi kuze kuphele lokho okudingwayo ukuthi baphamanise ngakho bamiswa umsebenzi uthi ngabuya ke impendulo mbithi hayi kumele aphume umsebenzi mbithi hayi kumele abuyele emsebenzini kuyabe kusiya ukuthi kuhambe njani Zimbabwe mashoko alikutarwa na Chief Khumalo president of the National Chief Council of in Zimbabwe varikutikana village head akakanganisa anditika nyaya inoenda kuna headman kana headman akakanganisa kune madzimambo anditika then kana mambo nduna vakanganisa pane inonziyoka provincial assembly ikoko ndokunozogarwa nyaya yacho kuzonyorwa katsamba inoenda ku National Council of Chiefs kana abatwa nemhosva ozo suspendwa opiwa kamutongo unoenderana naye asi dambudziko riri kuitika manje Chief Khumalo ndeyekuti kana ndikakanganisa inini village head vanoti ndinokudzinga munzvimbo mangu kana ndakutya kutaura even pandoenda kunoripotera nduna mambo wangu zvinozofamba sei mangwana avakwanisi here kuzondidzinga tichimirira kuti nyaya isvike ku-provincial assembly uye kuti tsamba inyorwe iendeka ku-National Council of Chiefs. Chief Khumalo kuya ngokuthi lokho oyabe uthukonile kuyini nxa wonile ungonanga okuqondane lomuzi wakho yeah akumelanga ake ngithi mina right uthethisile ngithi omunye umuntu hamba ecourt ke chief mbika headman akumelanga ukuthi ungabonakala lo mlando lemoso uthi ususiyaxoxwa emzini wakho okay le nyaya yayinene nemba yakho kana uyiri nyaya ukuthi wathuka inyaya ukuthi wathuka inene nestand yakho so lapho ususa umuntu kumele ube lesizathu esiqondane la lokho kumsusa ayikhona ukuthi wena ungazona omunye umuntu so uthiwa suka lapha estandeni yeah akuhambelana oh babesabela muri kwinzwa nyaya musha ayine stand ayine musha anditi kamuno unonomirana nemusha yako musha yako inozimirira pane here like office ye provincial assembly ine ma numbers kana kuti National Council of Chiefs okuti vanokwanisa kufona vatereri vane nyaya dzavanadzo kuti munokwanisa kubatika kuti vasvitse zvichemo izvozvo Chief Khumalo
okwakhathesi wona lumnyaka uqalisile siyalungisa ukuthi sibe lama-ofisi ema-province wonke angu-8 okay lapho eHarare sesiqalisile sesitholile indawo yama-ofisi e-Chiefs Council ukwenzela ukuthi abafuna ukubuya ema-ofisini ku-province baye ku-province abafuna ukubuya ema-ofisini baye ku-National Chiefs Council beze eHarare lapha kuyabe kulami lo mambo deputy wa Chief Charumbira Senator Chief Charumbira ema province langu 8 yonke province ngayilo chairperson so kuyabe kulo chairperson kule office lapha abahambisa khona izikhalazo zabo bazabe behambisa khona lezo ndawo kodwa kwakhathesi singakabi lama office thina ama-chairman ethu wonke siyacebisa ukuthi izinduna zonke labalisa bonke nxa ukwanisa kodwa ikakhulu izinduna zonke zale province zibe le number ka-chairman okay ukuthi nxa sekulolunye ukuthi bamfonela masinya and okunye ukuthi sokulalokho kungamafoni bafaka izinduna zabo zonke ku-group ukuthi nxa kulento ake sithi umbe ufuna umhlangano next week bafake ku-group ukuthi next week mhlakabani silomhlangano wobulawayo kumbe eBhayibridge kumbe eHarare bafake ku-group lathi ku-Chiefs Council level sile group yama-chiefs ama-chairpersons awama-province ukuthi nxa kulenye into ebuyile kimi njengo-president we-Chiefs Council ngiyayifaka ku-group ukwenzela ukuthi ama-chairman awama-province information liyana asayihambise kuzinduna eziku-province zayo alright so kade sisebenzisa kakhulu into zama-WhatsApp lezi lama-group kuma-chairman kuma-province la ku-president ku-Chiefs Council ndo zviri kutaurwa kwamhuri yeZimbabwe vari kutarisira kakuvhura maoffices mu 8 provinces munyika yeZimbabwe kuitira kuti vanenge vane zvichemo vanokwanisa kakusvitsa ikoko asi pari zvino vanoshandisa kama-platforms avanoshandisa pakuita sepakucommunicata ivo asi isu tinovimbisa kakuti tichakwanisa kakuva nenhamba yokuti vateereri vanenge vane zvichemo vanokwanisa kakuzofona panhamba iyoyo kuitira kuti vasvitse zvichemo. Baba Isabel ndimi makauya nedzimwe nyaya dzemasabhuku dzemachifi muchidimbu dzimwe dzenye 2 kana 3 dzakanetsa muchironga zvazopa kuti tisevedzeka Chief Khumalo dzinosanganisira dzipi ichokwadi dzimwe nyaya ndedzekuti imwe ndiyo yakafanana neyamataura ekuti mukati menzvimbo dzekugara masabhuku kune mamwe masabhuku ari kuti inini kana ndiri sabhuku ndofana kuchengetwa nemi vana vemunzvimbo munofana kuva ndi pamwedzi count after 2 months munofana kubvisa $5 allowance yekungoti sabhuku vanofana kuwana mari inovachengeta. 2 tobva taenda imwe zvakare kumadzishe yokuti mombe vanhu vanoti mutemo tinoziva kuti mombe ikatorwa inokliwa kubva mubhuku iri kusvika mubhuku iri ndezvekuti manhu vari kungotumwa anosvika kungopinda mudanga kune vamwe vatoiswa makafs nemapurisa mambo kuti kana achiti mhosva iyi ini handiizi sokuti ndine mwana wangu inini mwana wangu ane musha wake over 30 years atori nemusha wake akapara mhosva yake kuti ane yaakaita kwamambo mambo vari kuenda kunotora zvipfuwo mudanga mababa iye mwana aine musha wake ende zvipfuwo izvo pazviri kutorwa hazvisi kukliwa pabhuku zvinotengeswa ipapo asi munhu akatengesa mombe zvisina kukliwa ega ari kusungwa asi madzimambo ari kudzitora zvisina kukliwa pasina polisi zviri kutotengeswa. akula mthetho othi izakhamizi azibhadale uchief kumbe uheadman kumbe uvillage hakuna mtemo iwoyo awukho wekuti vagari vanobhadala. Ngizabuya komunye umthetho ikakhulu ngapha eMashoneni. Okay. Ashe ngisho ngiqeda ukuthi awu-village uheadman lo chief bonke bahola kuhulumende vanobhadalwa nehulumende baze bahole le bonus November. So akula sizathu ukuthi abantu bakhipha imali zabo ezikhwameni zabo bebhadala induna bebhadala uheadman kumbe bebhadala uvillage head. Kodwa kasibuyeni la lina eMashonaland. Ngifuna ukuline kumzekeliso ukuthi ungabulala umuntu uyisakhamizi
esihlala enduneni sewuchirawo kunike example lina lilomthetho ukuthi uyabusuphambanise le ndawo yenduna kule ndawo ufanele ukuthi lithi uripa or something ndizokuripa badala uripa ngozi uyayikhipha inkomo uyazikhipha inkomo ziye enduneni lo mthetho uyaphila lakatesi kodwa thina eMathebeleland asilawo lo mthetho onjalo but lina lilawo lo mthetho okuripa ukuthi uripa ingozi imali yakhona inkomo zakhona ezinye ziye enduneni ezinye ziye kulowo muntu oyabele kule ngozi khona so lo mthetho lokhu khona singakhohlwa phela ukuthi izinduna labalisa labosobhuku zikhangele impilo yethu yesibantu so impilo yethu yesibantu asilahlanga kulokhu sigcinile ukuthi abantu abalokho belomkhuba wabothile singawuphambanisi. Okay, yeah. Zimbabwe apana mutemo unobvumira anditi ka kuti village headman mambo vabhadharwe nevana venharaunda ichokwadi vatori pa salary yehurumende yes ma-allowances vakatopiwa mabonuses zvekare. Wow. So kana zvadaro zvinoitwa sei Chief Khumalo nokuti nyaya idzi dziri kuramba dzichiuya even zvinhu zviri kubva kuna His Excellency President Dr. Idi Mnangagwa zviri kuenda zvepfumvudza zvimwe zvacho hazvisi kusvika kuvanhu neimwe nzira sokuti Sabhuku ari munzvimbo atori nevanhu vanga vachigara munzvimbo vakafa mazita anawo ma-inputs aribva kuna president akasvika mazita iwawo vanhu vakafa iwawo ari kutambira. Okay. Okay, leyo ngama criminal cases. Yeah. Nxa kulo village headman buchief othatha izinto eziqondane labantu bakhe azithathe yena kumbathatha izinto zabantu ababhubhileyo wangithi asebafayo azithathe yena zibe ngezakhe lelo licala eliya emapholiseni. Okay. Ngoba izinto ezibuya lakho ukhumbuza nje obusitsho izinto ezibuya zizonceda abantu la induna lomlisa khonapho bayancedakala kodwa kumelanga bathatha izinto kumele ziye ebantwini kwabanye abantu abangekho nxa umuntu esefile kasekho kumele kube izakhamizi kumbe kube abatsho ukuthi hayi njengoba lezi abantu sebafa aziye kwamanye ama-project ama-community. Yeah. Vamwe vakada kuenda kupolisi kunoripota vari kunzi ivo atikwanise kushevedza kana kuti kusunga mambo kana headman. Okay. Yeah. Yeah, aso aishi chokwadi iyoyo. Okay. Akuna munhu ari above the law. Headman village head lo chief nxa bephambanisile umthetho weZimbabwe bayabotshwa njengomuntu wonke obotshwa. But okuqakathekileyo ukuthi nxa libahambisa ukuyababopha kube lobufakazi. Okay. Lokho esithi evidence. Kube lobufakazi ukuthi uwenzile lokho zibuyile impahla zivela kupresident wazithatha wena wazisebenzisa wena wedwa uzihambisanga ebantwini umbe nguvillage head umbe nguheadman umbe induna. But isikhathi esiningi abanye bayakhuluma sekungani ko-magistrate kuswelakala ubufakazi bokuthi kwenzakala sibili lokho kodwa nxa ubufakazi bukhona ababotshwa and bangabotshwa ikuphela komsebenzi. Ungabotshwa umsebenzi wethu ungazugwetshwe ungabile fine finish umsebenzi wakho usuphelile. Village head headman lo chief. Right. Vakangobatwa chete vakasungwa right basa rapera. Nxa kungala fine. Yes.
baba Isabel nguva dzedu dzafamba tichazokumbira ka ve local government public works kana vane nhamba yokuti kavateereri vazofona kuitira kuti vakwanise kusvitsa kazvichemo nokuti takumbira kuti Chief Khumalo vane nhamba iri yavanokwanisa kusira vateereri nokuti kunzoko kuri kupisa vanhu vane zvakawanda zviri kunetsa kwavari vadaka kuti vataure nemi Chief Khumalo vada kuti vataure nemi National Council of Chiefs vanenge vachidaka nhamba saka tichazokumbira ka local government public works varimo munomu kuitira kuti ka vatipe ka nhamba idzodzo titendereka tingopinda ka muchitoro. Ngiyabonga ukuthi linxusila be National FM. Yebo. Lamhlanje kuseni ngiyathemba ukuthi nje ubutolika labesishoneni bezwile okunengade ngokukhuluma. Okuqhakathekileyo ukuthi sisebenze ndawonye labantu laba ama village head ama headmen lezinduna ngoba yibo abaqalisa ngisho lama program phansi le kulama village assembly lama vidco akhokhelwa ngama village head kulama ward assembly akhokhelwa ngama headmen so I development yonke kade sisukela phansi khona pha so siyacela ukuthi abantu bazama ukuthi basebenze labo babancedise lapha babona ngazani bayehluleka khona bangahambi bebasola kuphela nxa ubona ngazani kungenza ngcono bancediseni khona phana lapha elisebenzelana khona ngoba abanye labo ngabantu abangakwaziyo lokuthi baqaliswa ngaphi ucina nga so sicela ukuthi uZulu kususela ku village level ward level kusiyafika ku province la ku national sincedisane labo laba ama traditional leaders emsebenzini wabo labo nxa lincedisana labo hayi labo baza khwabita baza appreciate baza khwabita ukuthi abantu labo bathakazelela umsebenzi abawenzayo kodwa nxa sibaxwaya sibulala i-development ezindaweni zethu. Mashoko ari kutaurwa kana Chief Khumalo zviri kunzika ngatishandei zvakanaka ka nema village head ma headmen pamwe chete madzimambo edu nokuti kandiwo panotangira development yese ipapo kusvikira katisvikeka kumusoro saka iwo zvekareka ma village head ma headmen nemanduna edu kuti madzimambo edu ngavashande zvakanaka zvekareka nevanhu munzvimbo dzavanogara kuitira kuti basa rifambe mune zvakanaka. Tinokutendai twalumba loko siyabonga kakulu nokuya kwamaita pano pa National FM Chief Khumalo. Ngiyabonga tinotenda. So namba dzenhare Zimbabwe tapiwa ka landline dzamunofona dzinoenda ka straight kune vanoona kanezve ma village head ma headmen nema dzimambo landline inoti 0242 737195 0242 737195 kana cell phone number inoti 0772 772 874 0772 772 874 0772 772 874. Fona ipapo muite sei mutaure navo muvapeka zvichemo zvamunenge muchisangana nazvo ka munharaunda muona kuti munobetserekana sei kuitira kuti tibatsirane kubudikidza kane chirongwa chino Bhoshongora segment pano pa National FM. Ndinonzi KB Kanyamba Bonzi pamwe chete kana Bhoshongora tiri kuenderera mberi kanacho chirongwa tine mashoko ari Deputy Director Mr. Wisdom Mudzungaire ku Ministry of Local Government and Public Works kana mune chekuita nuna right angaveka ma village head ma headmen kana madzimambo ingofona ipanhare dzinoti 0772 772 874 0772 772 874. Tichipa kutenda baba Isabel kuna Chief Khumalo President of the National Council of Chiefs mkati mwa dziko la Zimbabwe nokutitsika pa National FM. Icho kwadizva zvakarongeka muri Zimbabwe sekuchema kwamaita kuti tinganzwa sei panapa aisinya yekupomerana but inyaya yekuti tibatsirane munhu nemuzi azive kodzero dzake kuti kana ndaitirwa izvi ndakanganisirwa kana ndichiitawo izvi ndiri kukanganisa zvinoita kuti munhu wese ararame munyika yakasununguka achiziva zvaari kuita. Ndizvozvo mazvinzwa akakuti aiwaka kana ukakanganisirwa pane matano aunofanira kutora asi namba dzatakusira dzatakupai ndedza Deputy Director Mr. Mudzungaire veku Ministry of Local Government
Development and Public Works uko kunozikanwa uye kunoita basa rokuona kutika madzimambo masabhuku maheadmen vaita sei vagadzwa munongovabata motaura nhuna dzenyu ikoko kuitira kuti mubetsero. Amen. Rega tinzwe ndiani ari parunhare paita munango pantedwe. Hello National FM. Halo mkoma KB. Momukaseko makadiko baba. Ndiripo ndisanguwa uyu ndiripo pa Westgate. Sanguwa pa Westgate. Sanguwa. Tani mano sanguwa. Mano ndiribwino tani mwepo mano. Kuno kulibwino tithandizeni tibve. Mano umwe akulewa uyu asiwa kuponyeka mkwakuponyeka mano. Wana akamenyana pepo ayeruza bwino abvesesani mkhali bwino. Ya, nampodi kuti nata siwa vamwe vanogara havana mari, vamwe vane mari, saka waripota nyaya yako kana usina simba ka. Wagara unongoruza. Aiwaka, mano sanguwa muri kuti mimi vana vakarovana kana kuti vakapara mhosva havafane kusungwa here? Vana ngavasungwe ndokuti vazive chakaipa nechakanaka. Okay. Ndizvo chaizvo ngavasungwe vazive chakaipa nechakanaka nekuti izvozvo ndozviri kutouraya nyika. Vana vari kuti vakura ivo vasati vakura, tarirai kuti zviri kuramba zvichitangira muzvikoro imomo. Alright. Saka vana ngavarangwe kwete kuti hanzi asati akura, vakura vapana ava. Vakura vapana ivo. Okay. Saka ngavasungwe varangwe nemutemo vanyatsoziva kuti zvavari kuita zvakashata ndiko kuti nyika yedu igadzirike irongeke. Okay. Nekuti kwatoenda kusvika 2030 vafana ava mukoma KB namukoma Bhozhoka. Tikavaregerera vafana vanorasika gwarava. Kutorasika zvokuti ndo vanenge vakutozovhiringa pesire vakutorova madhara mambama chaizvo. Aiwa tinotenda sezvo social welfare yati iri kufambira nyaya yacho tichanzwa kuti vanoti kudini. Gadzirisai tisatarise zvemakore ipapo ngapagadziriswe kana vakuru vehurumende vakateerera vemapurisa vemitemo ngapagadziriswe kuti vana ava ngavarangwe vazive kuti zvavari kuita zvakashata. Aiwa tinotenda monisana wiri atatu tibve. Right, ndinomhoresa mukoma wangu Morgan Sanguwa vari pachishawasha. Right, ndodzika ndakaenda dande mandarwini pa4 apo ndonomhoresa timu rese riri pa4 ipapo ndichiti vakomana kudaita gona kunamata nyika ifambe zvakanaka mvura inaye. Ichokwadi Ichocho ndatenda zvangu. Mapata basa mano Sanguwa. Good, bye bye. Sharp.